album ya Josphat Somanje. Titori mu studio ma Makumbe izvozvi. Tatopedza kuleya ma guitar. Uyu wamuri kuona uyu ndiye chandavengerwa uyu tinarwo fete ndinaye apa. Yes. Shasha ema rhythm. Apo tipo. Taurira vanhu tino. Tinaye mudhara Josi. George baba chedu yataifamba na ndomba kare. Yacho. Tati tipopinda mustudio nawo tidzoseredza kare. Tauya mafans. Pakaipa miremoni ma one. Trust me, ma one zvokutodaro chazvo. Mudhara Josphat Somanje munongoziva kubvira kudhara. Pakaipa pakaipa. Isvana ratanga kumhanya hatitsomwe ba. Tomhanya teka. Kumhanya nemakarimwa chete. Zvita. Dr. Diamond fans.